pamusoro wemambo Jerry, pamusoro wemakurukota ese nevadare vose vari pano. Ini ndinoitwa Perkins Peki. Ndakarwadziwa nekutengeswa kwakaitwa musha navapeki. Uri musha une zvivakwa. Musha uyu vautengesa vasina kumbobvira vataurawo nesu vana vavo. Vana ndobva tagara pasi takati baba tanzwa kuti musha matengesa. Baba vakabva vaona kuti kwete ndakakakanganisa vana vangu. Pasati patombopera vhiki baba ndobva vataurirana neva vakatengesera musha kuti aiwa kwete ndazogara pasi vana ndaona kuti kwete hazviita kuti ndiendese ivhu kana kuti musha wevana nokuti ndaishavira vana. Baba ndobva vadzoka kwabva vaya kwamambo Sabhuku Chikwata sezvo variwo vakaita witness pakatengeswa musha uyu. Zvadaro baba vauya vakati aiwa ndoda kuti ndidzosere zvese zvandakapiwa. Iwewe taura chawamagarira chauri kuda kureva vachi ivo vakateva ivo vantu kumhangarira vakaramba kutambira. Mira chikomanda nawe yako yakanaka ingotaura shoko rimwe chete ndamhangarira nhingi nezvokuti womira wakadaro. Inini ndakauya kuno kudare ndichida kuti dare rive umbowo. ichida ndamhangarira uyu chakati kutaura kwese kwauri kutadza kutaura wakamhangarira munhu asiri ndochino chekutanga wanzwa wade wakamhangarira baba vako ndiwo wade kutaura iwe wakamhangarira asiriyo iwe wakamhangarira baba kuti akatengesa sitini ndosaka uchitenderera nyaya yako soka haibatiki wade wakamhangarira baba vako vakatengesa musha wedu baba ndozvangoreva wakaita ava vakatenga vakava pamwe havatori dambozva baba vako ndo vane ndo vangade vagera pa uchiti baba makatengesa sitini toti baba dzorera sitini yemuridzi ndosaka uchitenderera hazvimbobatiki nyaya yako. Tachida kunzwa kwauya nako kuti ataurira dare kuti baba vakatengesa manje havabuka aiwa vakatengesa ndo pataida kuti tichinzwa kuti ko ava ari kuvadii. Ndobadati ngataure shoko rimwe chete rawamhangarira ava wogara pasi. Inini chichemo changu nini kudare chandiri kumhangarira avo ndechekuti ndakuvadzosera pfuma yavo asi vari kuramba kuitambira chete. Wapedza wataura wapedza wakurumidza ungadai wakachovha ava kamhanara kuti vanhu vaya vakundidzokera vakambonitengesera vangadai vari ava. Zvino iwe uri kumhanara akakupa mari uri kumhangarira kuti ari kuramba kuitambira ndo zvawareva. Zvino ungadai usina kumhanara ungadai wakauya nechikumbiro kwamambo changamire zvinhu zvakafamba zvakadai asi zvaifanirwa kuti usina kutomhanara. Zvino watomhanara sekuti uye ane mhosva manje. Saka tikazokubvunzanisa nevava mhosva tinoona iwe haupo futi pana baba wako. Uri kupabata? Ndiri kupanzwisisa. Saka baba vako ngavauye mudare ndo vochitaura zvekunetswa nemi varipo. Tera baba wako anozani? Hazina Mugoni Peki. Hazina Mugoni Peki. Watowepo? Oh. Vari kupi? Kodira batai Peki. Kodedzane. Alright, takwana. Wow. Avapikika. Witness. Simukaiti. Manzwa nyaya yataurwa nemwana wenyu. Mwana wenyu. Mutsanangurire zvakaitika. Ndofunga ndakavatsanangurira. Apa mutsanangurire. Mudzei. Chii chakaitika? Ini ndakatengesa musha kune ava. Pane zvatakaitira naava. Ndizvo makazokona nazvo imi. Asi isusu pacho zvedu. Ndofunga kuti handichidii. Pane kakuira nditamutora tisina zuro nani namai avo. Pakati pane zvaaya chimbogadzirisa panyaya yanga patizokuita sei kupera zvayo. Sikazo ndizvo zviri. Ari imimi manje. Inini nditaure nevavo. Anga achiti kwai zvaadzizopera ndiye.
pakudzoserana kuti imi wadzosere mari pane zvatakaitirana urirai makataurirana mai ava tikakadzora pfungwa yemukomana nehasha dzemukomana kuti iye zvino imimi chiudzai uyu kuti angadai akamhangarirana zvokumhangarira vakamhangarira tisingazive zvavo asi angadai akamhangarirana angafanirwa kunga akamhangarira ndiupi wafanirwa kumhangarira vakafanirwa vakazotaura nini sababa wavo saka uri kupabata iwe ndiri kupanzwa ava tinoshaya chatinovatonga vakakupai mari mukakavha problem yakanga yakakuwirai kumba kwenyu kana vari vana vechikoro vakatoenda iye zvino maaright manje maakuchifunga mari yenyu iya hamuchauyi nekumhan'ara motsvaga masahwira moenda nekuko muchinyengetedza vachinyengetedza ava kwete kuvagadzika mudare ivo vakakupai zvinhu zvavo zvino nhasi ava vachataura yavanoda nokuti muridzi wechinhu ochidaidzira yaanoda iwe unoibvisa ava vakutotengesa kana vachida nokuti ndeyavo saka dai manogara pasi sezvazvitaurwa nababa izvi movapa mukana hongu vakatadza but chigarai pasi moita sevana baba venyu mouya nechikumbiro chakanaka ezvo tingadai tichinyengetedza mai avo tiri isu zvotovanyengetedza sei mavaisa mumhosva rikatimbudza kuna mai garai pasi baba ngavasi kuti baba mataura avaita inyaya hayo yamakona kuti muiri vhese muri kumba yakatopinda ikatoya kuru ndosaka mauya asi pakutaurana taurana kwamamoita semoita muri kumba dai kwakuti mamune mukare pamwe mungati musatohuya kuru mungati matopedza muri kumba kana dei zvazvichiti zvamamuchizvida kuti zvogadzirika zvacho dei zvazvigadzirika mangopedza muri ati ndizvo nai yatikuweza kudaro kuti saka kana zvichizoita saka kana zvichizoita ndona sokuti zvakakunakirai because dare riripo nderenyu muri tu ava vazimudare ava tinongovaona mudare muchivapa mari kana kuti kuda hamini zvamakaitira zvacho zvamutaura izvi ndo patingovaona kuti ho ava ndivari kupiwa vakomana dare ravo radiya rapera kuti ndi makatokanganisirana makakanganisira uyu kuti makazonge mobisa tendi yaigwa vaonayo mupei saka makamukanganisira saka kuda ndima mungade mamhangarirana sokutaura kuti tadana saka ndoona sokuti zvakangonaka kuti mupfuure mberi nokugadzirisana kana zvingaita kuti kuti nyaya isanetsa avaimbosumukai vambopika pamusoro redare hamuna kupika paimiko anga asitapika stula kofi zvakwana tula kofi ava vari kudeya pane mudari wetasuma vari kudei ava vakapedza nazvo vakatengeseka vagere kumba kwavo apa tingavasimudzira kuti kudii vachideiwo vasina munhu wavakavinga kumba ngavagare pasi ndoona sokuti hazvo inyaya one yakaitwa musaziva tinofanira kumhangarira handitika two inhau yekuti ava sekutaura kwakuita chirombo kuti mungade makauya nyaya yenyu isina kudi isina kunge yamhangara asi ndoona sokuti havo kusumudzwa kunoitwa vanhu vanenge vaida kuhwa chokwadi haveno kuchavanoda kuti vapinde mazvino but ndoona kuti nyaya yacho inenge yanga yapera sekutaura kwakwaita ava kuti tiri kutaurirana kupi kumba saka ndisingazivi havo mukutaurirana kwacho kwako kuti imi mama wirirana nevava ndizvo vanga vachivachambotaura nehama dzavo vangaite sei sei mamutati mapedza kutaura gasati apedza kutaura ndakapiwa samoni zvataurwa nachangamai vanga vasina chavari kupinda
mhosva dzawanikwa kwamuri muri tu satasvikawo ava vanogotaurei havana kuramba kuti imi hamuna kuramba nestendi kwavari mari yenyu vakakupai saka iye zvino tovabvunza kuti munoda here kudzorera stendi ava tu ava ndo vade vangomhangarirana vari vaviri baba nomwana zvekuti tiite zviri nani iwe sumuka iwe mai vako vapenyere vakashaya ione stendi yako kuitani ndopaugere ipa pastendi yauri yatengeswa namudhara ndopada choda kuti tindikwa une mukadzi here nemakore mangari ndine 33 njodzi changamire uyu afa ari kunyanya kugwisana nababa zvokuti point nokuti ava uchapa hwavo kuti vari kutengesa stendi asi uyu haadhimandi zvawao ndo zvakusvitsa kuti umhangari munhasiriyi nokuti ipfuma ndeyevavava mutemo wenyika nhasi kana dei mai vako vanga vari vapenyu baba vakafa stendi iyo yanga ichitongwa namai vako aita zvavanoda nemumbe dzose uri pawa saka ngatisiyete kadaro sawarwisi mirai motaura nyaya iripo samuel zvino kana ukatogirambura uchatosimuki taurai nyata nyaya iripo azhinji mukudzo kwambotaurwa gwagwe wababa pane pamwe pausingagoni kuti baba munini paunogona kuti ani baba ava ndibaba munini saka hatina kunyange tapinda munyaya yacho zvakazara ndosaka muchiona vamwe vachida kusuka sokukai mutaure tinzwe baba munini ndibaba chaivo kundibereka ava hongu saka manyanyero yacho taura tuziro apinde munyaya ndichidimbo rega ndingoti ndichana background yechi yemushawa muri kusaidi kupi nemi kusaidi kwapeki ini peki wacho vana baba vangu mabrata musha uyu uchitsvagwa wakatwarwa kuti uchitsvagirwa mukoma wangu nababa naamai vangu vari vapenyu mukoma wangu akandavakira kumodoro then after that vakati aiwa chirega tichipa vamwene vanove ndiani amai vababa vanenge amai vababa vangu ava vangu vakashaika vamwe baba vangu vari kukadoma vari kurwara nevamwe baba vakashaika vangu vari kurwara musha uyu ndobva wanzi ndewagoko ndobva wachitanga kuvakwa nababa vangu vari kubotswana vakashaika musha uri kuvakwa uchitanga kuti wakutanga kuvakwa vasi kuri tese takasimuka pinda panyaya ndikuda kuedza kupa background sei pinda panyaya uchitari gogo neari right musha uyu ndewagoko gogo vakapiwa nababa naamai vangu ndosaka weso rangu riri right musha wotengeswa inini ndinogara pa next door nemusha iwo kunokuti ngati vakomana vese vanenge navangu ava ndini mukuru musha uyu uri pa next nevangu ndofunga hapana arimita wakutengeswa ari kutengesa neari kutenga nevari kusainira mawitness akasaina ndakaona masignature avanhu vevillage nesignature yababa vangu 1 vachisainira kuenda kwemusha une zvivakwa zviripo inini ndiri panext ndisingazivi vakanditi batei tikasvika pakuti baba ini ndakanzwa foni dzangu kubva kusauti buti nyaya tiri kunzwa yekuti musha wakatengeswa uneziva here ndikatandaakuziva buti meshuwa ndopandakaita tsvaguo jj ndofunga takutambanudza rupasa uri kufamba navo padambudziko maenderero kuti sezvamagara maona nechekare kuti ava ndovari right ndovari wrong uyu ndiari right ari wrong kurani made makaita internal issue yekuti mutogadzirisana iyo matoya magadzirisana mudhara ati aiwa ndagadzira nevana vangu zvondo zvambonzi kuva munenge motoita sekutokumbira kune vavava takagara nababa pasi tese sevana sevazukuru vagogo vakapiwa mushande baba vakati zviwa ndakakanganisa muningira ari South Africa akatumira mari ikauya kwandiri ini baba vakantonzi endai mari ndatumira kuna mukoma vari kusanya muende munotaura navo ava vakavingwa pasati paendwa kwasabu nemafoni akauya kwavari vakaramba papasina wiki ava vapereka mari vatinha mombe vachiendesa kumusha kwedu saka pasabu akati endai munotaurirana sekutaura kwamuri kuita kuti endai munotaura asi ava
vakaramba vamingwa futi kumba sabhuku pasabhuku ava vakakakavara vakati endai munotaurana kumba ava vakatenwa kumba nemhuri yangu vakakakavara zvakare saka maona pasimukwa pauya panapa chingwa ukangotenga mushopu Joroma katenga mushopu ukabuda panze ukadzoka nacho shopkeeper angoti handichidi ari right anenge ari right otota mutemo izvozvo right ava kana kungaiti havadi imi musaona kuti vari wrong vanenge ari right mambo inge munayo saka munotora mamucha persuasion language musaite sekutova challenger kuti zvakati because ari wrong ndevara saka akupersuade avanhu vamuvati kana zvichireva kuti munotsika musoro wababa asi kwanza hautsikwi pane mari dzoyatagona baba hautsikwi shandisai ukuko ava musavabaya mukavabaya vanoti handidi vozi vakasaina ende matiko pane mawitness zvaataura ndona sekuti ava kana vanga vataurirana kumba kwenyu mawirirano kumba venyu kumba kwenyu still zvakadaro mungademara pamuchiwirirana motsvaka vanhu vari kumba vanobetsera ava kana vachitoda kuti nemhaka yekuti magara nemari yangu mumazuva akati ndoda mari yakati pamusoro imi mogara pasi mowirirana mobhadhira futi mari ipi iyoyo nemhaka yekuti ava vari innocent panyaya avapo ivo vari kuti ndakatowana chinhu changu kana chinhu chavaitoda vachichaka kuti ndakatochiwana saka munofanira kuwirirana mobvisa mari whatever mari yavati chiwedherai mari yakati kuti mutidzorere mari yangu munofanira kuvaudzira movadzorera mari yavo kana mawirirana kwakwe musingavamhangariri asiwo mambo uchitengawo chinhu chiri panext iwowo mutengi uri kutenga ngombe iri panext usina kuonawo kuti alright vanhu vatiri kutengera mukuru ndeupi chaneo ndeipi vanhu ava vaungana vamwiriranaajoroma chinoitika majoroma chinhwani muri munext door ndimuridzi asiamba pakaripo berai karipo kakuse kutaura kwamuviri sabhuku handitika ndiye ari kuziva vanhu vari muvhiriji hati munopaona saka ava kana varivo vanga vane zita riri kuna sabhuku ndosaka akabvuma aive nezita riri kuna sabhuku ndiye akambasainawo sabhuku kunoti aiziva ava kana vari varivo vanga vane zita riri saka tsanangudzo dzenyu dzamuri kuti takaodaina gogo dzozikamwa nemusha menyu ndo vanogona kuziva kuti takazenge tazotengeserana tichibva apa tichienda apa but vari kuuya ndiana sabhuku vanogona kuvasingazvisivi zvamuri sekutsanangwa kwamuri kuita saka ava kana varivo vanga vane zita riri kwasabhuku akaziva iri ndobva asaina sabhuku aifanira kusainira munhu asingazivi zita andori nemhosva kana akatosainira ava ava vanga avatengesa asi mvuma andori nemhosva sabhuku ipa asi kana ririro zita ravo ranga riripo hatingavapi mhosva sabhuku asi ava vapei mhosva baba vakakukanganisira bhosi kana vakaburuka bhazi vachipfuura nepashoko penyu atadza kukuudzai vakakanganisa kuvana nhasi ndosaka paita ndati eva mbamhangarira ava baba ngusumukai baba sumukai handiri muri kuona nhau iri pakati penyu nhau iripo pakati pemusha wamakatengesa muri kuti kudii panyaya mhuri yenyu yekusumuka kwaita dare nyaya yakazongondibata saka takazondikumbira kuna mai kuti ndadi tichese tidaidai honai pressure ndikuwana kubva kuvanhu zvokutotemwa tisvike pakunzwisana kuti masvika palevhuri kuti muite sei namai ava sezvamakaita sekusumuka kuita nemhuri yenyu ndirizotaura navo kuti muri kuwirirana here ndosokona kwamutoti tinge tiri kuwirirana zviri tachiwirirana ndisingazvopande dzimwe hazvina mugoni mira semurume iwe wandiwa mira semurume ida chawada ramba chawaramba usati unoda unoramba kana vakomana vamagara dare rekuti matowirirana chiti ini ndatouya kunokuda ndo zvavangada vasumuka chitaura kuti shuwa ndari ndiregere ndakakanganisira vana vangu ndakaita mukusaziva kunze kwavo ndikumbire uregere kuna mai avo mai avo kumbika uregerero iwo dzorera mari yavo ndo zvavangada vasumuka semurume ndadzokera kuvana vangu semurume ndarasha vana ndikuda mai avo kuti vatore mari ndile mari vapedza ndio murume kana vadzokera kuvana vadzokera mari noti nyaya ndakatomboitora kuna sabhuku sura ndakatadzira chi vanava ndakatadzira kuti chi ava mai saka chikumbiro chanotiite sei pave panoyananiswa kana pane maextras adazobhadhara hongu izvinonzwika tinozvitambira imi ndinondwa musoni peki mugoni vakanga vatotosana vachiti ini musoni peki nayati ndapa stendi yangu kuna police stand murinye chakuti
ndobva vanosaina pakati Taota Bande, Munyuki Privilege, Stephen Wangwa, Job Ndumo. Ndobva vati NB kuti apa pasataura zvemunda zvose nemunda ndobva vasaina kuti musi wa8 January 2026 zvamunoita imi iwewe uri kunzwa mastatements ayo. Saka iwewe manje uri kuda kupa mhosva mai ava kuti ini ndiri next door. Mukaenda nelanguage iyoyo hamuvahwini. Ukati pane chitsotsi hamuvahwini. Saka usatore shungu, tora shungu dzauri kutaurirwa nedare. Iwewe wati ndiri mukuru kuno kwese, chinda unobvunza baba maapapi nenyaya iyi nabhuru wenyu, sezvavati tinenge tiri kuwirirana. Monobvunzana muri mega, motsvaga kuti tovasvikira sei, tosvika nani, musingavati pane chitsotsi chakaitwa. Noti chitsotsi chakaitwa nababa venyu, hachina kuitwa namai avo. Saka mimi kana muchida kuti mubatsirwe sekunzwa kwaakaita dare riri kuti ivai very patient, chiregai kupa baba mhosva vakatozviita. Vanin'ina ngavachirega kugumbuka, mochigara pasi todii kuti mai avanzwise. Kana paine pavanoti wedzerai, towedzera sei. Ndokuti muri kuenda mberi nenyaya. Haikona zvinhu zvakafanana zvokuti uti dare ribve rati pano imi mai inidzorerai vanhu ava zvakati. Dare ripi ramurida kuti ridare? Mapfupi futi ava mai vautora security mai wangwa munoenda kushopuko mufotokopa tsamba yodzoka kuno kuti mangwana pazvino zvakati sitechiti zviriko kwamambo izvi zvakamboya zvika zvakati imo ava chiti zvakati kuti haingopfuuri bedzi inosiya doto munofotokopa mosiya doto kuno. Ende kana vapedza zvose mazowirirana izvo munofanira kuita zvinyorwa futi basi. Amakatofotokopa kuno. Alright, it's okay. Tinotozvida sochengeta izvo. Saka tiri kuti vazvina mugoni handiti inini enderera mberi nekutaura namai avo handiti ka muchivanyengetedza kunyengetedza kwamuri kutaura handiti ka svika pamunosvika pamunonyorera mapepa kana mavadzorera mari yavataura iyo mavadzorera mosaenderana pasi tsamba ichi tinoreda futi kuno handiti ka endai mogara navo zvakanaka pasi handiti ka mai wangu vagamuchirei handiti ka musaite inshungu ndangoti vagamuchirei chete tipedze kudi taura kudai sununguka izvi